wero zvisingarapike kana makunzwa kuti vamweni nemurora abatirana matemo ibvai maziva kuti kuguma kwakusvika. Kana makunzwa kuti mwanakomana akarova baba ibvai maziva kuti kuguma kwakusvika. Kana makunzwa zvekuti varume nevarume vakuroorana chibvai matoziva kuti kuguma kwasvika. Asi ndinofara naJesu ari kuti ibvai maziva kuti kuguma kwakusvika. Ndokubva ajamba aenda pavhesi inotevera zvikanzi naJesu. Asi hakuna kuguma kwenyika kana vhangeri risati raparidzwa. Zvikanzi chinogumisa nyika ndechekunge Jesu aparidzwa. Saka nyika haigume nekuti warohwa nemurume. Nyika haigume nekuti wanyimwa munyu. Nyika haigume nekuti Russia neUkraine zvarwa. Nyika haigume nekuti kwaita mafladza. Nyika haigume nekuti chechi dzapatuka. Nyika haigume nekuti kwauya zvinouya. Nyika inoguma ivhangeri yerushe kana ichinge yaparidzwa. Paridzai mari haisiyo yatinoda. Paridzai dzimba sanyika dzatinoda. Pane ivhangeri imwe chete inoti kana yaparidzwa vhangeri yemwanakomana kana ichinge yaparidzwa kuguma kwakusvika. Ndakaona vashumira vamazuva okupedzisira vanoparidza mabhenza vosiya mwanakomana. Vanoparidza michato vosiya mwanakomana. Vanoparidza dzimba vosiya mwanakomana. Vana baba nana maiwe hazvizizvo zvinotsvakwa. Pane mhodzi inotsvakwa inonzi mwanakomana. Pane mbeu inotsvakwa inonzi Kristu. Kana achinge aparidzwa kuguma kuchasvika. Kana achinge aparidzwa vanorwara vanopora. Kana achinge aparidzwa tsambi dzinobuda mupfambi. Kana achinge aparidzwa nevaroyi vanotendeuka. Saka nyika haigume kusvika vatendeuka. Chinogumisa nyika ndechemumwe muroyi anofanira kutendeuka. Jesu auye varume kana usati warinzwa. Ngarisvike kwarisati rakasvika. Ngariende kwarisati rakaenda. Yandasimukira manherano inonzi mhodzi isingaore. Hapane dzimwe mhodzi dzinoora asi pane mhodzi isingaore. Kana mhodzi isingaore iya ichinge yaparidzwa mabasa makuru tinaona ndokubva zvaitika mugadheni reidhena. Ndokubva Adhamu atadza varume. Ndokubva kwaitika zvakaitika. Ndokubva Mwari vauya vakupa punishment yavakanga vakupa. Ndokubva vapa chiprofita zvikanzi kumukadzi ndichaisa marwadzo asi ndaisa ruvengo pakati pako mukadzi napakati penyoka. Ndaisa ruvengo zvikanzi naMwari. Asi ndinoda kuisa chimwe chinhu. Mune mhodzi iri mumukadzi. Iyoyo mhodzi iri mumukadzi ichakrasha beheta. Zvikanzi mhodzi iri mumukadzi ndiyo mhodzi yandiri kutyira. Zvikanzi kana mhodzi yauya ichakrasha the head of the serpent. Ndokubva Mwari vaenda kunyoka. Zvikanzi kunyoka ndakubvisa makumbo. Asi Mwari vakupa chiprofita chakandityisa pandakanga ndichiverenga. Zvikanzi naMwari iwewe nyoka uchadya huruva kaya mahandakata. Zvikanzi nyoka uchananzva huruva. Ndokubva ndaenda pazasi. Ndokubva ndaona Mwari achiti munhu akabva muhuruva Mwari vakasika munhu muhuruva. Saka Mwari pamati nyoka ichararama nehuruva zvoreva kuti nyoka ichandodya huruva. Kana nyoka yakudya huruva inenge yakundodya munhu. Ndokubva ndaenda muna Revelation. Ndokubva zvanziya nyoka huru yakare ikaonekwa muchadenga. Ndokubva yakandwa panyika. Ndokubva vari kumatenga vati nyika hokoyo nekuti kwauri kwaburukira shato. Shato huru yakare yakatsamwa inoziva kuti ine chinguva. Zvikanzi naMwari
asikutiutize kuparara, asikutiutize nyoka. Unofanira kundopfeka imwe monzi inonzi Kristo. Kana ndandopinda muna Kristo ndakutotiza kuparara. Ndokubva Revelation ati vakamukunda neropa, neropa regwayana. Vakamukunda neiko? Nekupupura kwemiromo yavo. Zvikwapo zvinokundwa neropa, chivi chinokundwa neropa. Takavakunda neropa, neropa regwayana, nekupupura kwemiromo yavo. Zvikanzi havana kuda upenyu hwavo kusvikira murufu, havana kunge vazvida kusvikira murufu. Taita vafundisi vanozvida, taita vatendi vanozvida, asi ngare Bhaibheri rinoti ani nani anondida ngaatange azviramba. Kana ndazviramba wobva vatakura muchinjikwa, wobva vatanga kutera. Yekutera Jesu ngekutanga wazviramba. Jesu vanosvika pana Pita, Pita ari padziva rehove. Ukaiverenga kuna Jona ndiko kwainondiitira zvakanaka. Jesu anosvika vasina hove. Ndokubva Jesu ati kandai rutava kwakadzika. Pavanokanda rutava kwakadzika ndokubva vabata mazabatiro ehove. Asi ukaverenga Bhaibheri rako zvakanaka rinoti Pita ndokubva aziva Mwari kuti munhu asakandibate hove anenge mwanakomana waMwari. Ndokubva Pita aramba hove, ndokubva Pita asiya hove, ndokubva andomhanyira mutsoka dzaKristu. Zvikanzi Ishe vangu ndiri mutadzi mukuru. Ndokubva atokanganwa hove. Hove hadzina basa varume. Muridzi wehove ndiane basa. Muridzi wehove ngaateerwe. Siya zvese unditere, siya zvese unditere. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things, shall be added unto thee. Saka kana ndakuda kuti kuprepare zvikanzi naJesu. Saka yematambudziko yandaikuuzai munhu anoprepare. Zvikanzi kana hondo yauya iri kukuti prepare, kana nzara ikauya iri kukuti prepare, kana mafladzi akauya ari kukuti prepare. Asi pane chimwe chete chinogumisa nyika, ivhangeri yeushe inonzi in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ndokubva ava munhu hakava munhu kuvanhu. Ndiye anonzi kana aparidzwa, kana achinge ashumirwa denga nenyika zvaakuzoguma. Ndobva ndafara naJesu. Vanoti denga nenyika zvinopfuura, but my word will never pass away. Denga nenyika zvinopera, asi denga shoko harigume. Gara mushoko mupostori. Unodireiko kugara neminana? Gara mushoko mupostori. Minana inouya ichienda, asi anogara mushoko haatorwe. Dzimba dzinoparara, asi munana hauparare. Vana baba nana mai we, in other ways, tiri kuti imoto uri kuda kuzviona kuti muri monzi yerudzi iya. Pane chinhu chinonzi rwaivhi. Rwaivhi inondinakidza, inochinja chinja makara. Ukapfeka girinda uneiona yakukopera, asi kune zvinhu zviviri zvinenge zvitatu zvekuti kana zviripo rwaivhi haichinje kara. Kana ukabesa moto rwaivhi haigone kuchinja kara, haigone kuichinja kara. Ndokubva Jesu ati I shall baptize you with the Holy Ghost and fire. I shall baptize you with the Holy Ghost and fire. Kana moto ukauya tinozviona kuti uri mufundisi wefeka. Kana moto uchinge wapfuta tinozviona kuti uri mutendi wenhema. Kana zvirwere zvikasimuka tinozviona kuti paita feki yemutenga. Saka moto uripo kuti murusira makara. Naiwa mupfukidzai moto tione makara.
chinozira chinochinjisakara chinonzi rufu maiwe zvangu maiwe chinonzi rufu varume chinochinjisa munhukara. Tichazviona parufu rwako kuti waiva mutendi wenhema magirlfriends aunoviga nhasha zuva rerufu rwako. Tichamuona achichema achifenda vana kusiya matobvunza toti muroora wekupi ari kufenda muzukuru here kana kuti ndiani zvonzi hativazive ini ndobva ndata. Hakuna chakavanzika chisingabude pachena, hakuna chakavanda chisingabude pachena, zvichabuda pachena. Vana vavana mai vanzai henyu unogona kuisa foni yako pasweda asi musi waunofa tinoitokonya tinoibaya tikazviona. Isa hako kapini kako musi waunoti kitikitikita tinosara tichiibaya tichazviona zvavaisenga toti mabava haishashashita ndozvavaiita here. Kana rufu rwauya tichaiona kara yako, tichaiona kara yako. Wadiko waita monzi isingaore, wadiko waita mbeu isiri mbeu yekuraswa tinozviona pachena. Kandandandandanda zvikabuda pachena. Muimbi wekuchechi kwedu oti apo mapopinda zvemumwoyo zvichaoneka. In other words, kana judgment yakuuya iri kundomhanyira masikireza, iri kundomhanyira dzemumwoyo tichadziona. Kana mutara aburuka, kana changamira aburuka, ndauyawo manerano kuti mupostori weprepare, kuti mupostori wegadzirira. Zvikanzina chena gatendeukai nekuti ushe hwekudenga hwaswedera. Wadiko watiza kuora una mumhodzi inoora uya kumhodzi isingaore. In other words, hakuna baba vanoshanya rwendo vasingasire vana zvokudya. Hakuna baba vanoshanya vakasasira vana mafuta. Hakuna baba kana mai vanoshanya vakasasira vana zvakakwana. Ndoo zvakaitwa naJesu. Anoti ndakuda kuenda asi handingakusiyai muri nherera, ndichakusiyai mweya munyaradza. In other words, unoda the Holy Spirit kuti preparation iite nyore. Unoda mweya mutsvene waBaba. Bhaibheri rangu roti iye mweya mutsvene waBaba anogomera mandira, anoita grooming, anoreverera mweya. Toda kuti mweya mutsvene ndirevererewo ndisati ndaenda kuti ndinondoripinda denga here. Ndokubva vakuimba vati mumureverere nekuti ndinozvizwa kuti ndiri nyanya. Ndikashayiwa anondireverera ndichasvikatora kavhara. But I am happy. Jesus says I am the way, I am the truth, I am the gate. Makwa yangu anozwa inzwi rangu unoripinda denga nekuda kwaJesu Kristu, unoripinda denga nekuda kwaakaenda pagorogota. Upenyu hwakakarasirira makwai yake. Zvikanzi Jesu panzvimbo yangu, inini panzvimbo yake. Pandaifanira kufa Jesu makaenda panzvimbo, Jesu akaenda panzvimbo yako, Jesu akaenda panzvimbo yako. Asi kana Mwari vakuita zvavanoita, ndine mumwe mukomana wandakambotera wema-DNA test. Kana vanoforowa chirongwa chema-DNA test, kune mumwe mukomana anonzi Tinashe Mugabe anenge akapata chipepa chake ogokubvunza imubvunzo kuti makasangana kupi. Ndizvo here nhai mai muri kuzvitenda here kuti baba ava ndo baba vemwana? Unonzwa mai vachiti ehe ndozvitenda. Ipapo shasha inenge ichitaurisa wobvunzawo murume kuti ndizvo here muri kuzvitenda? Unonzwa murume achiti ehe ndozvitenda. Wozona mukomana oti chiunganidzai hama yanguva yekuvhura mapepa, chiunganidzai hama yanguva yekuvhura mapepa. Unoona mukomana abata mapepa woti the probability of paternity is 0.0%. Anobva auya kuchishona, zvonzi kuchishona manje tiri kuti baba
nepa eti hamuna cha baba, hamuna cha baba. Shirikuwa ni kwa mwafundisa endai kwa baiti na mabasa yenu wezo kwa baibeli lota wachawia kwa ndira wetitakaito minana wachawia kwa ndira wetitakaiba asaja tindai kwa baiti na mabasa yenu in other ways wadiwa uya kuna Yesu ekuti suwairo alitisike ungatota mufundisi wako ungatota mai wako acha uya the book of life weti the probability of paternity is 0.0%. Hakuna chiwange kana ili 0 tichashiwana swara kutoka kutitaiwa leo mwasiri wedo pepe na murota mukushaka kushambe uzake meku pasata na kusha zake jikanzi na Yesu musatura mpero mirira ikucheka mirira ikukewa nekuti muchaso shurona suara kukewa kutibewa zisi zenu tichashuona nguwa yekucheka hapo mambo pachaburuka tichashuona kuti makanga musiri wenu tichashuona kuti makanga musiri wenu nguwa yekugadzirira ndiyo. You need to prepare wadiko wapa mutasta wauya kumodzi isingawere wauya kumodzi yemweya wadiko wapiwa chipo chisingaweri chinova the Holy Spirit chinova the Holy Spirit. Elisha anochemera chipo haana kuchemera simba anoti I need the Holy Spirit. Ndokupa baba Jacob wasonera mwana wamusonera mwana wakamusonera jaketi la wakamusonera dora kasakainde kuutapwa asimba chinondinakidza ndechekuti panofanira kuenda mumwe panofanira kusara mumwe bhuku rangu ndokubva pasara bhachi asi rakasara rakanyipa muropa baba havana kurirasa vakachengeta bhachi kuchengeta kwavakaita bhachi vakachengeta upenyu hwemwana kuchengeta kwavakaita bhachi vakachengeta mwana ari muutanga yati uri munzi isingawere chero ukaenda Babylona kune vanhu vanotapa loro itidiri munzi isingawere wakatengwa neropa hamuna kutengwa nezvinoro kana kutengwa nesirivheri kana kutengwa negorite hamuna kutengwa namayusa handina kutengwa namabhouta ndakatengwa neropa ndakatengwa neropa ndakatengwa neropa ropa regwayana ropa risina chipomerwa ndiro ropa rakakushamba akakushamba akakuita mutsvene. You are holy because of Christ. You are pure because of Jesus. Wakachana nekuda kweropa raMwari ndakuti tosvika paunosimuka iko zvino nekuti wakatemba neropa raMwari ndiwo unozviziva zviri mumwoyo mako. Iti Ishe ndibatsirei kuprepare kuita kuti kana maakuzouya ndinowanika ndakachena, kana Jesu maakuzouya ndinowanikwa ndiri holy. Kana Jesu akuzouya anokuwana wakachena, moyo wako ngaukuprepare, uza moyo wako kutigadzirira. Kana akuuya haanene matitles, haanene zvigaro zvedu zvapanyika, ari kutsvaka chinonzi moyo. Hapo mambo pinda kuzotitonga, tichazviona asi wadiko wabuda mukuora, wauya kuupenyu usingapere, wadiko wabva kune zvinosakara wauya kune zvisingasakare zvinogara zvakadaro. Dauti utotanga kunamata uchizviudza kuti mweya wangu gadzirira lekaparosikadaya shatalakadabadikadaro laprosekadaya marote shatalabadosa taradayana lekatarabasugedera lekatanamayo likara zvisingarapike. Kana makuzwa kuti vamwe nemuroora vabatirana matemo, Ibrahim aziva kuti kuguma kwakusvika. Kana makuzwa kuti mwanakomana akarova baba, Ibrahim aziva kuti kuguma kwakusvika. Kana makuzwa zvekuti varume nevarume vakuroorana, Ibrahim atoziva kuti kuguma kwasvika. Asi ndinofara naJesu ari kuti Ibrahim aziva kuti kuguma kwakusvika ndokubva
zimeuya nyika inokuma ivhangeri yerushe kana ichinge yaparizwa. Paridzai mari haiziva yatinoda, paridzai dzimba sangite dzatinoda. Pane ivhangeri imwe chete rinoti kana yaparizwa vhangeri yemwanakomana, kana ichinge yaparizwa kuguma kwakusvika. Ndakaona vashumira vamazuva okupedzisira vanoparidza mabhenza vosiya mwanakomana, vanoparidza michato vosiya mwanakomana, vanoparidza dzimba vosiya mwanakomana. Vana baba nana maiwe, hazvizizvo zvinotsvakwa. Pane mhodzi inotsvakwa inonzi mwanakomana, pane mbeu inotsvakwa inonzi Kristu. Kana achinge aparidzwa kuguma kuchasvika, kana achinge aparidzwa vanorwara vanopora, kana achinge aparidzwa tsambi dzinobuda mupfambi, kana achinge